Chituzii Idzinza rekwaanira ndiri kutarisana naro. Isu vanemaisa. Nemaisa. Vambouya 2 weeks ago. Kana kuti ani? Gomo. Vana Gomo makauya rwendo rwakapera musina kukwana. Ndikati aiwa, endai monodzokere makakwana tikwanise kubatsirana nemi. Handizvo. Nhasi racho mukomana wangu uri kutaura kuti hamuna futi kutokwana. Zvichirewa kuti uipi huri mumusha, wamwe wanoti hatichahuni, wamwe wanoti hatisi kuda nahwo. Ndochokwadi chiri pachena. Ndiri kunyepa here varume? Ndiri kunyepa here varume? Saka ini ndinochitiwa navo dzisiri kuda adzo makwekwe dzakuda kupinda mudhipi, ngatipindei tochidzosera mabvupawo ari kutinetsa aende kune vari kuada. Tikashanda ndakadaro ndainyangadza. Handine rudo rwekuti moungana mese ndobvondora kuti iwe 2 kg, iwe 2 kg, iwe 5 kg, iwe bhara bhaketi tobvisa tsvinda kamwe. Asi kune wari kuaiwa tiri kuida. Handizve katochenesa tobatsira iyi. Unoda nhasi waya nemunamato kopa wabva umba unonamata. Uda undirambira iwe wanga uri kugeza geza tomunamato ngei uchiramba? Unondirambira iwe wanga uri kugeza munamato wanga wakurohwa dare risati rapera kwamambo Mutasa, ukamhanya kunzi ndini ndiri kunzi ndiri kusimudza musoro wakurohwa nebabayo, unofa mfana iwe. Taurira hama yako iyi kuti ndanga ndapfa, muudze. Sekuru, taurirwai nemuzukuru wenyu. Wazvinzwa sekuru? Nyika hombe dzasimudza musinga kuti iwe musharupa uri kusimudza musoro, uri kudhonza nenapwere, wode kudini nekudini moto. Asi ndakaramba kuti haangafi nendaa yekuti uyo ari kuti ngatichenese musha, mungangorwadzise nyama chete, asi pamweya handikupii, nokuti akanga agara kare pajira rangu. Ndikati hakuna zvakadaro. Chomhanya hacho kumachechi chononamatiwa namatiwa namatiwa peka mhepo. Ndakakubatsira sahwira ndisingakuzivi, asi ndakakurwira kuti zvive zvakanaka. Ndakuritaura yanga iri secret yausina kutaura, wanga usingazizivi, wanga wasiri kuzviziva, asi wanga wanangwa nemusi wenyu kuda kwedare. Ndosaka wanzwa ndati hondo yatinayo yayekuti vamwe havasi kuda nezviro zvavo zvinonaka. Saka inini ndichabatsira dzirusuruda magupa mazwa, ndoita kuti chibvondoke chichibudira kwavari, iyo wozotitsvagawo. Wakwira wadzika. Kana inini chiremba ndiri kutuka kusvika apa, asi ndakanzi tukwa nyarara hako iwe usawapindure nekuti kutonga ndekwangu. Ndinotovasekerera, asi ndozviziva kuti kana ndatotanga so tichasangana chete. Ukaona gore randakazounza muchenje wandakataurira kuti iwe tichange tiri tese manje manje, iwe chishawa usatize hako, tichange tiri tese manje manje, iwe takawa tese, tichingori tese nanhasi, tichingori chii? Tombotadzai. Ndinoendawo paMozambique. Kana ukaenda kuMozambique unoitei? Ndofunga kuti unodzosera mhepo kwandiri. Ndokudzorera. Kana. Ah, ndozvandonaka izvozvo. Unombotadzika nekuda kwe Iwewe ndiwauda kuti uzobvisa mhepo apa. Zvakanaka. Pandakamboisa wakanga uripo. Aiwa, ko ndamboibata sei? Ndiwo wakamboisa. Aiwa. Inini ndichazopedzisa ndakuda. Not iwe. Iwewe wakaisa muchihwandeka. Hazvina basa newe. Asi nhasi ko uyo wanga uchida kuuraya. Wakamuuraya. Iye akaomesa musoro. Ndakaona kuti ndoimba yake yaanowirirana nayo. Ko iyeyu wanga uda kumuuraya ini ndikaramba. Mukaisa mabayo ekuti ngaadzike. Zvandakaramba wakandigona here? Wakamutora here uyo ari apo? Unozivana nevanhu vayo. Ani? Iwe. Tichizivana naye papi? Unozivana nawo. Kumudzivisa kuti asafa. Makamboita matare tachiripo. Asi makatomboita dare nawe apa. Rekupi? Dare rakaitwa kupi? Iwe unoti unobva Mozambique. Ini ndokwandinofambirawo futi. Manje kana tiri veMozambique ka. Tinorwirei? Ini handifambiri n'anga dzemuno idzi. Iwewe ndedzekuMozambique. Iwewe chauri kuda ndechei kugara nezvakaipa zvinonyangadza wangu? Pandakamukeketera mwana wemakanga muri. Aiwa zvitakati sipozve. Asi auda kugarawo zvakanaka zve. Ini mhepo yeshe yanga yakundinetsa kumba kwangu. Eka. Saka ndakatika ngaidzoke mumba mayo. Inzwaka, isisu tiri kuti iwewe kwawakatorwa hauna kubhadharwa. Uri kungoshandiswa. Wakabhadharwa here? Tiri kuda kuti uchipirwe. Handisi weMozambique ba. Inini ndine wemaputi. Ini handini ndindakampa maputi. Eka. Asi akanga akanga ndiye. Ndimai wangu. Inzwaka. Mai wangu ndiye akakanga maputi. Izwa. Ini changu ndakatambidza chete. Ehe. Inzwa sahwira. Ndinozviziva kuti hondo yenyu ndeye maputi. Muchipa mwana mudoko kuchikoro. Asi nhasi uno pfungwa iyoyo nyika yese inoziva basa ramakaita. Mukomana wangu uyu akararapa uyu unozviziva. Manje nhasi makigona. Mauya wauya wega. Tauya. Maita tano rimwe gwaro takufambisa. Takutoenda iyo kumakoti. Wachakuendawo futi. Hakuna chinobuda kumakoti. Nokuti kumakoti kwamunoenda muri kopawa mugano kuti wasatsike kumba kwenyu. Asi makauraye mwana. Ndimi makauraya. Ndimi makauraya. Kudzidza kudarika inini. Ndimi makauraya. Kudzidza kudarika inini. Ndiro zvandakamuurayire. Ndakataura mai wangu ndikati ada kukura musoro mwana uyu nenhau yekudzidza. Ndakataura mai wangu akasota ega chikafu ndikati regedza. Ndikapiwa hangu maputi ndikamupa ake ndikati Marcos tambira maputi aya. Ndakamubata akatofa. Nhasi ini ndiriyo ndiri kurarama. Iye ari pasi. Ane mhuri here? Haana mhuri. Ndakabva ndijaha. Ndakutokutaurira iwewe sahwira wacho. Iwe handiwo wakusimudza nyaya yacho. Wasandiuraya bai. Handidi kufa. Makata. Sekia. Handidi kufa. Tiki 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 tiki. Titi. Handidi kufa. Ondisakuuraya. Handidi kuurawa. Handi. Ngatitaurirane. Mwana ndewako. Ndaundiuraye nini? Nyarai. Mwana wakauraya ndewako. Anyauda asi wangu. Wakamuuraya. Akatofa. Wakamuuraya. Kufa akatofa. Bonda. Akatofa. Wakamuurayirei? Akatofa. Iwe. Iwe. Haufi here? Handifi be. Haufi. Handifi. Une nharo. Handifi. Une nharo. Handifi. Une nharo. Handifi. Handifi. Iye ari pasi. Chakaita kuti iye mhepo yechizobuda chi. Pesa paibuda. Aibuda. Ko zvandiita zvachimaini ndingaita sei? Iye arege kubuda. Ndakavhura. Enda iye mhepo yekuMozambique ndiye yakandipanda zvese. Dai iye isina kubuda iyi isaibuda. Saka ndakavhura. Makazivhura. Asi makavhara. Handina kuvhara. Makavhara makavhara. Handina kuvhara kai. Munati mudzibude dzese. Dzemumusha. Eve audzipedzi dai. Waita mucheche. Aiwa rakabata ini. Waita mucheche. Wani yemaputi. Dzinza rakazara. Riri kumashure. Wani yemaputi. Vana vari kumashure vari kutomirira kubuda. Asi nhasi pamutombo wefaiti. Aiwa, iwe ndikuziva kuti uri kutamba nemaputi ako nemabasa ako ese. Aiwa ka. Ukatoona zvakubvondoka so sahwira. Nyika yese ichiona so. Kana dai mukaramba, kana dai mukaenda kumakoti, mukadaidzana nemapurisa nenyi. Asi chokwadi ndechekuti makauraya. Ndakakuraura. Ndakuda kutaura pamberi pangu. Pamberi pako iwewe wacho iwewe wakubvondora nyaya dzacho. Uraya ndakauraya. Asi ndati pana mambo handidi kuzvitaura kuti ndipindure kuti ndakauraya. Ndinyarirepi? Maiwe chita. Ndakati handimbo dai kuti ndakaura ndakaramba ndikati handinamba maputi asi maputi ndakamba. Bvunze nyika yese kana pamisheni pacho vanozviziva. Maputi ndakapa. Ndakukutaurira iwe iwe. Maputi ndakapa. Kuna mambo hazvitauri. Kuna mambo hazvitauri. Kuna mambo itufu yakabuda. Handiburitsi pana mambo asi ndakutaura kuti maputi ndakapa. Ndini ndakatambidza. Unonzi ani zita rako? Ndini Judith. Ehe. Hey, Judy! Judy wemaputi. Hazvina kana basa. Nhasi aswa. Ehe. Adauripwa. Asi ko nhasi zvakubuda pachena Judy. Zvinosvikana nenyika isi. Hapana munhu asingazivi. Kuti uri muroyi wemaputi. Maputi asi handisi mhosva yangu baba mai yangu ndiye akakanga. Asi ndataura nyaya yekuti iye anga akuda kunyora. Pakandirwadza kuti akuda kunyora. Mukomana airova chikoro. Mukomana hake airova chikoro. Ndo ndakati ah mukomana akuda kutonyora ko. Ndikati mama mazuva ekuda kunyora kukwana. Mai yangu akangosota chete maputi. Sota ndikasvika kumba. Akapa square here zuva racho. Haana kuswera. Akapa zororo. Akazopanyora. Haana. Haana. Asi makapiwa izvo makauraya asina mhosva. Hapana. Handiti ari kutomuka ari kukana. Iwe. Muchamuripa. Aiwa ndinoenda kuti. Unoti kwanisa chakapiwa here? Munoti ari kumakuwa. Ndozvatinoti mushandisa. Mumba medu. Muri kumushandisa. Maticha arimo. Mumba medu maticha arimo. Haabvunzwi maticha mumba medu. Nhasi iye anotoshandawo ari mumba medu. Nokuti chataida ipfungwa dzavo. Hapana chataimborebesa. Idzi dzadzi dzataida chete. Asi kuripa handiripiba. Kuripa haasekuru handiripiba. Ndivanhu ukama handiripiba. Kuripa ndaramba. Huku yakayamba zai yayo. Ukama. Zveukama. Huku yakayamba zai yayo. Hazvina kana basa. Mambo Mutasa, iro riri munyika menyu iri. Chokwadi chiri kurambwa. Chokwadi chauri kurambira kuuya pano. Ichi chiri kutaura apa ichi. Anhu ari kurambe kuuya pano vanozive nhau yakatambwa mwana mune guwa riri munyika menyu Mambo Mutasa. Renyaya iyi. Zviri pachena mapurisa. Vanhu vanzi ngavauye. Nje. Ngavauye. Hamugoni kuvasunga here naye wako? Sekuru, ndauya. Ndini mai vemwana. Ndini mai vakaurayirwa mwana. Chimbomira sawu. Ndiri kurwadziwa nemhuri yangu. Muri kutadza here kunotora? Vanhu vakauraya mwana. Ndiri kurwadziwa nemhuri yangu. Mambo Mutasa atadza kutonga mhosva yevana. Ndakaita BP ndikafa nguva isati yakwana nekuda kwemwana. Pamusoro. Chimbonyarara, ndikada kunyararidza unonyarara tikubatsire. Zviri kunzi nana baba vangu vandabva kutaura. Vari ngazviende mberi, vari kuzvinzwa. Vangavese vari kuzvinzwa vese vandabva kuna nana baba vangu. Right. Chikumbiro changu chinoti ini ndichabatawo pangu handizvoba, asi maonere ndiri kuita nhau iyi nemazirikaniro anoita dare iri, ndaifunga kuti senhau yaunzwa mukati medare ngairambwe. Vanhu vari papi? Ndozviziva izvozvizvi raakurongwa rari kusungisa mhuri idzi kuti dzipiwe mapisi order nekumapurisa. Ko izvi zvakaitika izvi kuti mwana atandare, hamusi kuzviona here? Sei musiri kurwadziwa? Sei musiri kuda kuti pabude pachena? Changamire, baba. Ndinokumbirawo baba vauye pano ava vangu vachionekwa vachidi. Pane masoko anotaura kutaura. Changamire, vana venyu vakatoshota. Umwe ari pasi. Handizvo. Idzi mhepo dzamunonzwa dzaakubuda dzichipudura kugiya kuti handidi. Parakada kupinda mumashure dare riya changamire. Ndakaritaura ndikati handigoni kutaura nevanhu ava vasina kudii kukwana. Handizvo. Ndinoda mhinduro. Unoona sawira ndikatora ichi ndikapa uyu uyu wobva akupa webva wafa ipapo ipapo. Haunzwiwo here mwoyo wako kurwadziwa? Haunzwiwo here mwoyo wako kuti nai wanhu waMwari chii? Kana chiremba chaiye ari kuedza kubaya munhu jekiseni achibaya rinoponesa, asi murwere waari kubaya achiona ari kufa anotobatikana kuti ii ndakanganisa here, ndadini? Shuwiro yake yanga iri yekuti mubatsiri wandiri kubatsira adini apone. Apa panhu apa zvandichaita imimi chimboi ndambokusiyirai futi, asi ndichapa vane mwana akafa muti wekumutsa kuti mwana uyu apise. Nyangwe vachienda Mozambique, nyangwe vachienda mumvura, asi ndichadyisa kusvikira dhongi rabuda nyanga. Apo munandiregere. Nei tina ari pasi asiri kunzwisisika kuti afamba sei, saka ngatibatsirane kuti pajekere vari kuchena. Handizvo? Uyu pakauya manje manje masamu ake ndakamupa vese akafamba masamu zvakanaka, but vanhu vacho vaonawo. Saka imimi munhu akanzi mukamupa wakasauya, mukamupa wakasauya, munochidii pechipiri kana pechitatu? Tinenge takutomboti pari zvino tatampa amasamu mangani? Nhasi wakayamba namba futi kuuya. Awa. Kaka chitu wachina namba 2. Saka chimbofuti kechitatu. Koti yedu inobvumidza 3 times. Isisu hedu isisu tatafunga kuti nhasi ndo zuva rekuti zvakuya pano. Chiremba kuti batsira zvavanenge vagona. Isisu pano hatichaiti sei? Isisu pano hatichauyi because mari yedu yakuisa so far yafura 2000. It's okay. Handitika because isisu tine mhuri dzati kuchengetawo. Tine vana kuenda kuchikoro handitika. Ivo hapana chavari kuwesta handitika. Saka isisu kaka muuzwa kuti upenyu hwakaoma, mari dzati kutamba ishoma handitika. Ndedzekukeya keya kuti vana vanogona kukwanisa kurarama. Saka isisu kama tichingouya badzi kaka ivo vanhu vasingauyi handiri kuona kuti zviri kutipa hekuba. Imirai pamusoro. Karamwira masvika handizvo. Tida kumboona dare rababa. Ezvinezvi handiti kwanzi kaa kechitatu. Kechitatu panoenda pepa wakasauya wane mutongo wawanobuditsa awa. Handizvoba. Nemusi waanoenda kune mapurisa anofanira kuenda ikoko. Omira ona kuti waripi? Wari kuuya here? Wane mvumo yekuise munhu simbi kuti chimbouya apa tinzwe nyaya yako. Asi kana vasingadawo kuzviita. Asi chandinoziva ndechekuti simba iroro wanaro. Kana zvanetsa wane mvumo yekutomutora achirara akavharirwa uko. Wachizomubuditsa musi wacho anorara nhasi arimo mangwana dare obva ari kubva musitokisi achiuya padare. Wana zvese vanobvumirwa kuti tigadzirisane tibatsirane. Handizvo? Asi kune shungu dzenyu ndichakubatsirai. Handizvo? Kwamambo towapa futi mukana wekupedzisira. Tionewo kuti sedare sezvinhu zviri kutaurika so wari kufara here nemwana akafa munyika mavo kana kuti wachagadzirisa. Nyika yese iri kunzwa. Hawasi kuitira inini, asi wari kuitira mhuri dzani dzawo. Handizvo? Ininiwo pangu sachiremba ndinenge ndaedzawo pangu. Chokwadi chese chemhepo dzakubuda dzichitaura dzichidai kuti muone muzive ari kuvhurira ndinoti ngazvibude pachena, ngazvibude pachena, ngazvibude pachena. Iwawa muchatoonawo kusungiswa uchindireswa kuendeswa kumapurisa futi. Nenyanya idzo dzidzi. Ndaiva sekuti atofunga kuti inini ka since kireki madhiro ese munawo handitika. Ndaifunga kuti sisu sirai kireki kuti kireki nyorai masamoni mupe mupurisa anoenda kuHarare kwacho. Handizvo here? Nemasamoni. Kana mimi dhita munenge mapa vanhu vemasamoni avo mozotiudza kuti tawapa dhiti remusi wakati. Handitika? Isusu kuno hatichadzoki takumira mhinduro kubva kwani? kubva kwamuni kuti takuti kuti dheti tatsvaga renyaya yenyu musi wakati. Ndinouya. Kuti sekuru kuti dheti taronga remusi wani remusi wakati. Mundipe madetails acho ese ndibonasana nawo kuti ticommunicate. Hapana chakakosha. Ndinofunga ndikadaro ndakubatsirai. Nei? Ndinoda kuti apo paguva remufi apo ndiise moto. Hai hai. Ada kuti wainaye sadza so. Chiona muri wakusina. Tibatsirane. Ini ndingoti ngawapedzerane nemufi wako. Chete. Handisura kupa munhu mhosva. Pazvikangane zvibude pai. Tombobvunzawo buwa kuti imimi mune mvumo wekuenda kuna sabhuku. Sabhuku uya kuno. Ko mwana uri kunzi wakatandara so. Chii chakaitika sabhuku nebuwa? Nonga iwe 3 4 5 wemudunhu macho mubvunze munzwe. Dare renyu kuti rinakidze. Vanopembera nekwarinoonekwa kuti vari kurova basa ravo varume avo. Zvakambofamba sei nhai tine nhau yemwana uyu nhingi nhingi nhingi. Iri kumbonzi kudei? Makamuiga mukamuchemawo. Zvakambofamba sei? Zvinotibatsira. Kana iwo anoserera kuti muri kutibatsira. Ndatenda wakuru wangu. Ndapedza mupari pari. Aha. Ndichaturira kwamuri. Hawa ndichivabatsira futi. Shamwari. Unawapasa kamutombo kene kare. Kekumbobatsira batsira so kuti ipoke. Wari kundibhechera kuti ife ndinoenda barwe barwe dakusangana mubarwe macho. Kuti muri murusero tosangana murusero togwisana imomo. Kupu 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 kusvikira taona mukuru nemunyanya. Ndakubvunza iyo shumba. Iyo nhau yataurika yekukoti takatoinzwa patakauya panapa. Kuti ndozvakutoronga kuenda kuenda kuchi kukoti. Ndiroya ndiri kuAfrica. Muzukuru wako. Muzukuru wako. Ewa zvandikuona zvatura chiremba atibatsirai. Imi batsirwai pari nhasi. Mabatsirwa pari nhasi tozoita zvimwe zvinhu pamberi. Asi nhasi mavadini? Mabatsira. Imimiwo muzomire nawo apo. Kana wada kupfuiwa zvisirizvo sedare mirai nawo. Unoziva mambo Mutasa achimira kukoti kupi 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 kupi. Nhau ngeipi? Mambo Mutasa chandinomudira anoita fanike mambo Samenyama. Saunyama haibvati zvikanetsa bvadaidzaro kuti uya iwe uya. Saka izvo nyaya yakadai yakadai unoitawo sei? Apa pakadai pakadai toita sei? Munamuona ari pabhenji kuti kubva kuti right. Chimbotongawo nhasi ndiwe mambo. Pane nyaya yakadai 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 yakadai. Tolini. Ndaona rimwe roya richizodikitira so. Ndiwe ndiwe mambo nhasi. Pane nyaya yakadai yakadai chimboitonga ti. Buwa rese rakati zuru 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 zuru. Mbirigani. Saka havafaridzirwi nenhau yekuti kana iri mhepo iri kubuda tinoibuditsa yotaura. Kana vada kumakoti kwacho noibuditsa ichienda chikuda isu. Hehe pachitanga mukoti mu. Boda bodo boda bodo boda bodo tonga itore. Akatoti wobva watisungisa nyaya isati yapinda mudare. Inoita sei? Aho ndo basa rako. Wakabva watisungisa kumakosi nyaya isati yadzoka kudare. Munovaudza kumatare kwacho kuti nyaya iri kwamambo. Okay. Isati yapedzerwa kwamambo. Kana muchida zvizere pihwai mutongo wekwamambo. Zvatoita manje zvabuda panapa zvese tozvinyora. Tazvinyora tokupai mugare nazvo ndezvemunobudisa kupi? Ikoko. Usati maenda. Koti wataurire kuti tine mweya wemufi wemwana asina kufa zvakanaka akapiwa maputi bhafa. Ndo mweya uri kunetsa iwoyo. Saka wakumhanya kuya kukoti kuno kuda kovhara nyaya yacho iyoyo. Ndiani mototi yatisiziva baiwa wauya kuno kundiwa uruziva nyaya yacho. Mumenyerere. Nekuti nyaya yacho utsvaga kunzi unongedze kuti ndi uyo neuyo. Kutaura kuti wauya kuno wacho ndiwa uruziva nyaya yawo. Isusu chatuziva ndechekuti tine nyaya yemufi asina kufa zvakanaka ba iri kunetsa mumusha. Ari kubuda. Kana matoda munotaura naye mumenyerere. Zvenyaya yedu iri kwamambo kumatare echiwanhu. Mapedza. Asi kana kune n'angawo kukoti tipeiwo dzinovheneka. Kuudzana. Iye mambo anenge achizvizivawo pamuri kuenda kukoti munomuzivisa kuti tasungwa tadai tadai tadai. Brigade. Simukai zvino. Ndakamukumbirawo kubva kwangu. Handina rugare rwakumba kwangu. Ndaizoiva kuti amene kuti anobatsirika sei kuti mhepo yacho kuti inge ichidzika. Zvakanaka. Kana nekuzomuvhara mhepo yacho zvamakautera zviya kuti munogona kubatsirikawo sei Zvakanaka. pamuri kwacho. Ano achaona avo ane mishonga wachambopiwa yedu yekuti tigezese tiimise zvakanaka. Handida kuivhara zvokuti Tozoita kana idzime kana nekuti kuti makateiwa kuti kana taakufamba chinokubudisa imhepo iyoyo kana waita zvavo zvavanofunga. Saka ini ndakungoiteya kuti isanetse munhu idzikana, asi panongoita nyaya yayo chete dzu. Okay, saka kana yazopera manje tozomuvhara. Vechitsunga hangu zvachose ndega apa da kugadzira kuti asarware, asanetseka mumba make, asamuvhiringidze mumba make. Good, tamirira hondo nekuti pane vanenge vari kuti handizvoba, he vari kunyepera, vari kuzondipumha. He kana anonyoreswa zita, kunonyoreswa zita remutumbi uyu, hausi kunyoresa mhepo iri kubuda apa ipa. Saka tichida kuti paunoda kubata mutumbi uyu iwe buda pedzerana ito yafanana sawira neyekwa neyafata. Okay. Wazviona yafata yakadai futi ine umwe maloya kuseri vanoziva mutambo wese, asi nekuti mune muchidhira nenyanya vanhu vedaro tiri kuronga so wakatomhanya kuenda kumba kwacho kwemufi kusvika koti tiri kuda death remufi kuhama dzacho tizive kuti akafa sei akadini, waone kugadzira mapepa ekutsvakira awa nyaya wanyika awa munyaya. Asi kuno mhepo iri kubuda ichiita sei ichitaura tamunzira kuti hambai zvikwanisiro zvangu havana. Ini kubva ndamira hangu, bva ndadzokera mumasure, wakazoenda wakakana wakaita nasiteni wakasungisana ikoko, asi nyaya haina kupera. Iye kuMozambique ina ndichadinotora mberi yakanga yatonditi yakandisunungura irurambire irudzoka yakanga yati ndakusunungura asi irudzokererei. Pane nhau yainzi wanofanira kupedzisa kavarume ava. Icharambirira pane hanzvadzi dzangu dzakabvisa dzega idzi mombe dzakataura dzikawirirana kuti imba iyi ndaona iriyo yega ichamira yega kudzikosisa. Hanzvadzi dzangu dzikabvisa dzega mombe idzodzo dzawakanga akawirirana nemhepo ikati ndawasunungura kubvisa kwawachaita inenge ndasunungura imba iyi, saka pakudzoka apa ha. Alright, haisi mhosva, ndichataura nayo parwendo rwatiri kuraunga kuti tisangane, ndochitaura nayo ndochiona kuti tiri kuwirirana papi payakadzokerera nepapi. Asi ndiri kurangarira mhepo iyi yakambotaura chikonzero chayo, asi Yakaita kuti mutumbi wauna Ndakati haufanira kubhadharwa mari mombe dzayo mbiri dzaifanira. Sekuru, ine handine kuti vedzinza rangu vandibhadhare zvavo. Vanozomubhadhara panichakuparara pari zvinezvi ngaizoshungudzai udzoka kuti vandida kuti mutumbi ubhadhare ivo vedzinza rangu, ndinozomukawo pandichaparara pari zvinezvi. Chichambe ndoshungudza mhepo dzandagara pandiri dzakawandisa, saka nyama yangu 4 years yatambura. Right, ndazvinzwa, ndichataura nayo pandichadzoka. Ndanzwa iwe wakatsamwa, uri kurwadziwa. Haa, nyama yangu handisi munhu mba ndino murume mumba hazvindimiriwo zvakanaka. Iwe wataura. Undoti munhu ndaakugara ndega mumba, handikwanisi kugara ndiri ndega, mhepo dzinondondibata anytime. Pamwe ndiri ndega ndautsvaka, pamwe hazvisi kundiitira ba. Iwe wataura shona hope, ndazvinzwa. Ishona hope yawataura ndainzwa, ndanzwa. Ndinozotaurawo hangu mukumbiro hangu shungu yekuti ininiwo ndionewo sekubhadhara pamhepo yekuMozambique ndinayo, asi ndakasungwa, asi ndakasungwa basa rekumaoko hapana. Shungu dziri pasi handina chandinacho, basa remaoko rakasungwa ndichemaoko handina chandinacho, basa remaoko rakasungwa. Munoona chandinacho. Munoona mukomana wangu, mogezwa, mokumbirirwa dare apo tiidarikise. Handina chandinacho. Saka sekuru, muti wamakuisa paguva unoshandiswa sei? Uchaudzwa ikoko. Ini ndiri sekuru watsoka, mai tsoka, saka Andichikumbirisawo kuti pamhepo iyi yekubata muzukuru wangu ayangoti nyaradzire. Ndazvinzwa saka. Ndosaka tati wachabvona uko. Mukatonzwa ndati ndazvinzwa, endai kune uyo. Ndozvawakagarira ipapo kuteerera kuti uyu anzi zvakati zvakati. Handizvoba? Asi mhepo dzeMozambique dzine nharo ka? Dzine nharo. Waibarwa ruzvi. Kana muuraya muMozambique hamuchadi futi. Makwana naye. Ha? Zvakanaka.